Maswera sei mhuri yeZimbabwe? Kwese kwamuri. Regai nditange kutenda makomrades auya mu18 area. Nhasi mauya neuwandu hwenyu. I can confirm kuti nhasi mauya neuwandu hwenyu. Neni ndafara nazvo. Ndinodaira kuti there was more panic nenhau the heavy hand yanga yaiswa Africa Unity Square. Regardless the fact that tanga taudza vanhu kuti police is not going to harm you, asi uchitarisa kuti since even nguva yaMorgan Tsvangirai neopposition yese even dzatinadzo dzese idzi hatina kuwana paunoona kuti panobuditswa dogs, panobuditswa farriers, mahorses, matangers, support unit, zvese izvozvo to stop a citizen of Zimbabwe from raising his or her concerns. This means kuti we are not being ruled by a dictator chete. We are being ruled by a mad person. Varume vanga vari paground today. Africa Unity Square was a tourist attraction point. Taona mahorses, we were very happy. Types of dogs. Jaichingoda nzirume vanhu vana veZimbabwe. Mahorses anga ari kuti atsike vanhu vana veZimbabwe. That was the situation at the end. As your commanders, we were observing how these things were building up. We tried to gather you around in bits and pieces. Tichiti pindai washoma washoma, tikambotora group iri negroup iri, tomboona kuti chii chiri kuitika. Faz zvigananda. That was a funny situation. Asi mhuri yeZimbabwe inzwai. Kana tati munhu wese uya paprogram, know your commanders. Make sure kuti you follow the signal. Zvakakosha izvozvo, because when we say we are meeting, we need to meet at once. So yes, my logistics edu, they were being slowed. Nemamwe ma circumstances angari beyond our control. Because you cannot say kuti vana wenyu, they are being attacked on the road and you focus pakuti let's just advance. Muine vanhu vabva hundreds of kilometers munoenda kunogadzirisa zviri kunetsa. We worked with the police very well. Even in my roadblocks, angari serious towards Harare, we negotiated and discussed with police officers. First Street, the way yavanga vakaisa mapurisa ari muSIV, the civil clothing, yanga iri funny. Muchiita 50-50 ne1. But chandifadza ndechekuti those officers vanga vachiti vakationa vakatiziva votera nechepasaidi kuti itai zviita vakomana. Ndiyo situation yatawa. Quickly way forward. The struggle continues. We are getting into day 2. And day 2, we need to come again in numbers. Asi chiregedzai titsanangurirane zviri clear on the issue of the revolution. Vana veZimbabwe, when we are in a revolution, we are not in an election.
What does it mean? It means tiri mustruggle. Saka kana tiri mustruggle tiri kuti chi? Kana tiri mustruggle, we are saying hatina zvekuti macandidates ndivana nhingi, hatina division. Politics dzinodivida one, revolution inobatanidza one. Saka revolution must have one face, and that face is General Constantino Chiwenga. We need to be very clear now. We were trying to avoid to mention our names clearly so that tive an understanding yatinenge taisa kuwana. But now you are noticing how things are happening. We are rallying behind General Chiwenga. So mangwana ndiri kuziva kuti vazhinji vaenda vasati vaziva kuti mangwana tiri kuita sei. Mangwana, the struggle continues. We are on the ground, more prepared, more energized. Munhu wese ngauye paground. Ndiri kuziva kuti vanhu vari kuti tine vamwe vasungwa. Don't worry, relax, we will take care of our comrades. I am sure izvezvi the task force yaita make sure kuti yateera vana vedu vese vasungwa. Number yavatipa, it added up to 10. So tine vanhu 10 vari kutandara nemapurisa edu, and I am sure kuti they will receive no harm. Revolution is a marriage between the military and the mass. Mass taita pedu. Masoja eZimbabwe tarisai the hand which is Mnangagwa putting on the civilians. Tavuma mangwana join the mass. Kana masarudza kuti hamuti join mangwana, asi zivai kuti tawe kukudai, your hand is missing. We are fighting against mad people. Aluta continua. The struggle continues. Mangwana, Africa Unity Square, 8 o'clock. Everything we are doing in the name of the people. Tinotenda. Siyabonga.